zvekutambura izvi zvawandirwa izvi tazvijaira zvedu zvichine basa rei. Right, muri Zimbabwe panapa nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti Zimbabwe nezuro ichangokanda mari ichiti yaisa mazigi panapa yabva yatongobudiswa pa top 10 West governed countries in Africa. Vakomanaka zvakanzi World Economist UK based research organization has ranked the 10 West governed countries in Africa, with Libya taking the top spot following Libya, and in the top 5 the Democratic Republic of Congo, Chad, Burundi, and the Central African Republic. Cameroon is in 6th place, followed by the Congo Republic, Egypt, Zimbabwe, and Eswatini. Zvekutambura zvawandirwa bata zvijaira zvedu. Mari nyowani ichitobva ichitolaunchwa ibva tonominatwa kutonzi the top 10 West governed countries, yet muno munyika medu isusuka chinhu chatikuudzwa panapa chitikuclaimerwa nchekuti mari yedu yatopinda ichoika is the strongest currency in Southern Africa, strongest. But nyika dzacho dziri surrounded manhigirikini acho aka dziri muSouthern Africa dzakatikomberedza hadzipo pa top 10 West governed countries, hadzipo ipapo. Yedu ndo iripo yacho iri kunzi ine the strongest currency in Southern Africa. Pane nyaya apa muri Zimbabwe pada kutomboongorwa pamboonekwa kuti chii chinoningira because amanaka aiwa zvekutambura nazvo tazvijaira but zvawandirwa kuona takungonzi kwese kwese pangodai Zimbabwe zvopedzisa zvakunyadzisa unziro muzimba.